Muri yeZimbabwe ukatondonanda panapa kudai so chibva uziva kuti ZANU-PF inenge yatovhura hombe, saka tita kuda kungoya kunoiti tovatangooratidza vanhu zvinhu zvinenge zvichiitika. Kana uchinge tosvika panapa first time yako kareke kutanga, tanga nekusubscribe wojoin this amazing channel pandinoramba ndichingouya nema-updates nenyaya dzese dzinenge dzichiitika kunyika yekwedu kuZimbabwe. Nhasi nyaya iri panapa inoda wakadzika kana uri munhu wekuti unenge uchitamba navo hava neZANU-PF amene kutoisawo ma-efforts bhozi vakakuona uchiona kudini, but ivo vanondoona vakuru venyu vakazoona kudzika basa kana kuti chinchini. Panapa pane nyaya hombe yavhurwa, so kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi navo hauchavadi, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Nhasi pane nyaya iri kubuda, izvi zvinhu zviri kuda kuitika izvi. Parikunzi above the subject refers, district is requesting all schools to conduct a once-off civics in order to purchase regalia, food and fuel, including enforcing costs of the Nebudzia independence celebrations to be conducted on the 18th of April 2025. The heads are expected to deposit the civics money in the BSPZ account. The civic money must not exceed $1 per child. Ndo nyaya iri panapa, vari kuunganidza mari amene ndo yekupana chief wenjeri kuti vakuimbire ana mai weli regalia. I don't know kuti regalia iri kupinda papi pa independence. Independence inofanira kunge iri yenyika, vanhu vanofanira kuenda nehembe. But ndo zvandogara ndichitaura kuti pese pari kuungana ZANU-PF vane company ere inounganidza mari, vanenge vachisquanda mari. But nyaya one yatanga kundidisappointa ndekuti varida kugadzira regalia yavo yeZANU-PF, saka vakuda kuti amene kuti vana vechikoro zvikupinda papi kuti vamwana wega aunganidze dola. Pari kundivhiringidza mhuri yeZimbabwe. Kana nanhasi ndiri kuvhiringidzika, pamwe ndini ndinokurumidza kuona zvinhu maonero angu ndega akasiyana neenyu, but ngatimbotaurira nechokwadi. Dola pamwana wechikoro nderechi vanhu vari kutambura kudhara. Matambiriro ari kuitwa kuZimbabwe mese muri kuaziva, ponzi vobatanidza madola. Bo here nyaya iyi guys, bo here muri yeZimbabwe nyaya iri panapa yamene, bo here muri kuzvionawo here zvikuitika izvi kuZimbabwe izvi, kana kuti muri kungomhanyira ngoti maybe dzinongotaurawo zvadzinoda, maybe dzinenge dzichirwadziwa kana dzinenge dzichingoboyikana. Muri kuionawo sei nyaya iri panapa? Ngatitaurirani panapa mucomment section kuti muri kuionawo sei. Ndisanda kontinya kuti titange kuvhura mamwe mafaira, ngedza tigara tangotora mukana uno kuonesana kuti zvoni kana iwewe uchida kuvhurirwa FNB business account nekuregisterwa company munyika yeSouth Africa, gara wabata education research anamukoma Owen company hombe vatori professional. Just that nyaya kuti unenge wata wangobata unoone munhu wekuziva, munhu wekuziva anokwanisa kungokuitirawo zvinhu zviri chaizvo, but they are professional zvekutodaro. Inini ndinongotaurawo simbu kuti mukwanise kunorelata, mukwanise kunotaura navo zvakanaka, vokubatsirai, vokuvhurirai macompany maregistration, vokuregisterai bookkeeping. Vamwe mune muchinetsekana nebookkeeping chaiku kubalansa kuti masales zvinhu zvangu zvakadidi, vanokwanisa kukuitirai zvakawanda zvavanoita. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Anything you want to ask about zvemabusiness, zvemachichi zvinenge zvichiitika, munovabata ipapo vokuitirai plan B. Mabenefits ekuvhurirwa FNB business account I think mese maakuaziva. Unokwanisa kuwana foreign currency, kusenderwa mari munhu ari kuAmerica, munhu ari kuZimbabwe achikusendera ma-US. Ani munoziva kuti hazvikosendeke zvedzungu kamari yeye, but ivo vanokwanisa kuvhurira account yekuti unenge wakusendereka kutotenga zvinhu online chaiko. Mogara muchiganzirwa muchiya zvimwe zvotengeswa kupi, zviri kutengeswa kuAmazon kuchinchi. Garai mavabata so that mukaita ma-account iwayo makwanisa kuorder zvinhu mega, kwete kumirira kungouitirwa zvinhu. Plus unoshanda chero basa rechesecurity guard, unokwanisa kungoisirwa futi mari yacho. Unongoziva kuti makambani esecurity muSouth Africa havapeka. Even kana macontract mamwe meme ndobata icontract aya, murungu anenge da kuona kuti une account iri kuti zviite. So contact them on the numbers that are showing on the screen. So kana uchingoripo futi uda kugara waadvertiserwa business rako, mukana wacho ndiwoyo. Tisu matop advertisers, unongogara wangondibata ndokuitira, unongotaura neni kuinbox kavara wobvisawo chigumi hazvisingazodoka mahara, because iwe unonge wakuzoitawo mari yako wakuita, unonge wakuita wega, saka unongondibata wototaurirana chigumi chacho chine chakamira sei. Ndobva ndakuitirai. Back to the story. Tati zvoni kuri kunzi vanhu unganidzai madola, vana venyu nekutambura kwavari kuita, vari kunzi vaunganidze madola ecivics kuti vakwanise kunoitwa independence yacho inoda kunoitwa kunge rally yemusangano. This is the situation in Zimbabwe. It's very sad. Zvinhu izvi independence tagara tataura kuti vanhu hatitodi kuona ane regalia, vanhu ngavangoenda kunocelebrata, because vari kucelebrata kusununguko rakaitwa.
but zvinhu zvese zvakangotemwa kuti zvava zvinhu zvepati. Saka kana zviri zvinhu zvepati, vana vedu vanozopinda papi madhola avo kuti vacontribute zvinhu zveZANU-PF zvana maiweli zvinosongo zvinobohwa zvine zvichimbwa musangano wavo zvezve kuti vanze vada kutono ndo mari yacho regalia yechinchi nefuel yekuenda kupi. Hantimati muri kuitira kune mudziya, saka fuel yacho uri kudiwa ndeyani? Vanhu hantimati mangonoungana ikoko. Munhu ngauye ega acelebrate zvinhu zvenyika yake pachena, simple and straightforward. Mabhazi kana pane yehurumende ngaangotakura vanhu kana vachida, kwete zvekuunganidzana kunge muri kuita kunge muda kuenda kurali zvamakajaira zvezvo. It's a topic for another day. Ndakutosiyira pano mogara mandiudza zvamuri kufunga comment section, but garai makateerera, kune maaudios ari kuuya. So kana if you want to send an audio pana gara wasenda ubhoinzwa izvezvi, handisi kuda kuzonzi time gara wasenda izvezvi uchindiudzawo maonero ako about zvinhu zvese zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Sarai makateerera mumwe wenyu mundiudzawo kuti mukuiona. Ndabatikana chaizvo, ndabatikana. Kana chinamato chauya chichireverera mhondi, kuti mhondi dzinoponda dzinzi ndiwo ana Mwari wedu, zvikureva kuti ndakuchivharwa chinamato, hakusisina nzira inonzi chinamato. Naikuleni ndambobvunzwa ipapa, ndambobvunzwa Mnangagwa azonyanya kukoshei zvekuti kana Emmanuel chaiye watinonamata mwanakomana waMwari hatina kumbosvika pakumunamata saizvozvizvi. Matsotsi aya anyanya kuda kudhifenda Mnangagwa pachii. Kuleni nyaya ndaya nayo ndeyekuti panyaya yeZimbabwe, panyaya yaMnangagwa paZimbabwe apa, ndandati inini pachangu sekuona kwandozviita, pari kuda vana veZimbabwe tichiita chinhu chimwe chete. Nokuti vana veZimbabwe tikada kutarisa zvokuti pati yeZANU-PF ichazvimiririra kuti ibvise Mnangagwa, azvimire zvakanaka. Ezvina pasisina mapati ekuti titi ZANU-PF, titi MDC, titi Triple C, titi Blue Nation. Chinhu chakudiwa ngatichirwa sevana veZimbabwe, nekuti vanhu vatiri kutamba nava vatada kutaura chinonzi chokwadi. Tiri kutamba nemadhevil, vanhu vakaziva n'anga kare kare. Chandani chikuchemera Kuleni, vana veZimbabwe ngatiite chinhu chimwe chete, tikunde mhandu idzi. Chimwe chinhu chikunyanya kundibatisisa pamhandu idzi, vari kutozvitutumadza. Havasi kumbotarisa ruzhinji rwevana veZimbabwe vari panze, harisi kutarisa vana veZimbabwe vari muZimbabwe vasiri kuenda kuzvikoro, harisi kutarisa vana veZimbabwe vari kufira mudzimba nekushaya mishonga muzvipatara. Chandangoti nditaurawo hangu kuKuleni TV, ndakaida kuti chichemwe chizwikiko kuWorld kuti kune vamwe vana vari kutotambudzika izvezvi vari mukati menyika yeZimbabwe, vari kudya kwemanheru, kuseni vanomuka havadyi, vanonga vachingonwa mvura. Zvinhu izvozvo zviri kutorema. Kune marizevha andinotoziva ari kuraramwa upenyu hwakaoma. Ukaenda kunana Bhinga uko kune upenyu hwakaoma. Ukaenda kunana Mutoko ikoko kunonzi ZANU-PF yavhoterwa uko kune upenyu hwakaoma. Isu hatisi kurwa nepati inonzi ZANU, tiri kurwa nechinhu chinonzi Mnangagwa. Dai vanhu vazviziva kuti ZANU ndibaba vedu, ndiwo amai vedu vakatirumura mukuchema kwataita tiri mukati menyika ipi yeZimbabwe. Chinhu chatinoda ngoti muone chatiri kuchema nacho, ngatirwei nemunhu anonzi Mnangagwa nembwa dzakamukomberedza dziri kuba idzi. Pane vanhu vari kuba apa, izvo togona kutozodzuka Mnangagwa wachonaka asina chaari kutoziva. Asi inini hangu tinoti mwana wenyoka ichi inyoka, nokuti Mnangagwa kana mavhariro mahwanzira aita mapurisa izvo takatarisa muZimbabwe kuti mapurisa apinda pachi panyaya yekuti Mnangagwa achibuda. Chaanogona kuisa mapurisa adi kugona kuisa muzvipatara kuti mota idzo dzari kuningirira dzaenda kumaambulensi, mota idzo dzari kutambisa achiisa fuero dzaita maambulensi ari kutakura varwere vari mumaruzevha nevamwe vanhu vasiri kugona kufamba vakwaniswa kubatsirwa nemota idzodzo. Chii chiri kumbonyatsoitika? Naikule ndine mubvunzo, chii chiri kumbonyatsoitwa kuedzwa kuitwa naMnangagwa panyika yeZimbabwe? Nyika yeZimbabwe wakaona iri nyika yemadhevils. Nyika yeZimbabwe waona kuitendera kuti ipinde magei, ite nyika yeSodhoma neGomora. Ndizvo zvaakuitika kamunyika yedu, nekuti kana vakuchitendera
vanhu kuti vaite zvavari kuita izvi, kana vachitendera kuti maprofiti kana ivo vashumiri vataura kuti Mnangagwa ndimwari, iye Mnangagwa ari mukuru wokuuraya mabrigadier, ari mukuru wokuuraya vana vanenge vataura zvepolitics. Kubva panguva yaMugabe cheche, Mnangagwa akarova Mugabe paairport. Mugabe ataura kuti vakomana ndarohwa inini nemaelection pa2008. Akarova Mugabe kule, ndoda kuti muburitse nyaya yandiri kutaura iyi. Akarova Mugabe mbama Mnangagwa. Vakati Mugabe ndikuti ipapo ndipo pavakamuregerera. Akauraya vanhu vakawanda. Vese ana Solomon Mujura vari kupi? Ana Perenzi Shiri vari kupi? Kule ndiburitsa nyaya yese zvazviri. Mnangagwa tikaita zvekutamba varume tikangopotsa kumubvisa apa, taparara tese. Nyangwe ini ndiri kutaura, nyangwe iwe kule ndiri kutaura, tese taparara. Saka chatinoda kuti vanhu veZimbabwe ngatiise musoro pamwe chete. Hapasisina kutarisira kuti ndinobva kupati ipi. Ngatichibvisai mhandu idzodzi. Kuleni taura navo. Kozoita ivo vapana ava vari kuzviti ndivo ana Tungwarara vakuleni ka. Tizivisire kuti vapana ava ngavambodzikama. Nekuti chatakaona pa2008 palong sleeve neshort sleeve ka. Kusangoda hedu kuzvitaura. Tine maronda nanhasi nezvivanga. Vasazombofunga kuti isusu takangonyarara. Kuleni mazwi aya ngaabude pamhepo. Nekuti toda kuti tibatane vana veZimbabwe, tiburitse mhandu idzo, tiburitse mbavha idzo, tiburitse mhondi idzo, tiite chinhu chimwe chete, tivake New Zimbabwe. Izvozvo paZimbabwe chaipo hapasisina mutemo. Vakaisa madrugs ekuti vana vechidiki, youth yese iparare, pasasaita youth, pasare ivo vachita zvavari kuda nenyika. Aiwa, toti enough is enough. Varume, ngatitarisei kwatiri kuenda, kwatakabva muno kuziva. Ngatichigadzirai rwendo rwatiri kufamba, rwendo rukaro. Takariregerera rwendo rukaro, tinoparara. Ndatenda hangu kule, ndatenda.